Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sibhineji hoye, sibi wewe. Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sibhineji hoye, sibi wewe. Zamara bapugama pamaso we. Bazi mai getu. Life ya mare mera vedu we. Bazi mai vero. Vano da guzi wazi no dauro ane deng. Kroko na chikombera. Azi kupe chanzi ya kuvanye. Ya, agonekwa. Varume mnonyanya uonererwa stereki. Izvezvo hazvishamisa kanga achosiya mukadzi nevana kuno kuzima. Patori triki papa pabhebhe. Ah, kungotika, hakuzoshakika vamwe vedu vanovhiringwa kabrain nerunako rwemagadzi epaSouth Africa. Ah, kozi munhu ane pemiti kusvika palevhu rekunyoresa property muzita remukadzi. Ah, ndifunge kuti dzine dzichinyatsodhonza ini. Ah, zvipiko? Izvozvo mukange maona ka yellow bone kamhenya kemwana kana Sowe munosiya baba Sibhi mimi. Ah, iwe uri kuzviita mushumo here nhai bhebhe? Unombonyatsoziva here? Pavakadzi vese vari muZimbabwe, ndiwega kaune bhodhi yakadai Sowe bhebhe. Ii, matotanga dedzi Sibhi, ii, hamunyara kunyepa here? Aizve, kungoti iwe hausi inini hako. Dai uchiziva ka, paunongosimuka chete. Ah, ndonyatsonzwa kuti yes, yes. Ah, pandakazvibatira. Ii, kuti ichokwadi here ichi? Anyway, dedzi Sibhi, ndisati ndakanganwa. Makainzwa here yekusayoja. Ukureva yekutsvaga succeed wababa kuti here? Ah, yakudhara iyo dedzi Sibhi. Saka mukureva kuti 2 million must 4 hamusi kuiziya here? 2 million must 4? Ah, asi kune 2 million yakashayika futi. Ah, dedzi Sibhi, makachanga rini kuvhekiswa nechirungu imi. Inga ndati 2 million must 4 1. Aiwa kani bhebhe, pakuti must 4 apa ndipo pandivhiringa. Iwewe, asi uri kureva 4 yekudonha kani? Nai garwe, uri kureva herewo kuti wakatozongosiya Sibhi achigara nebhebhe rako. Asha chikumbira, kutokudza chokwadika, paipa yenge dzori hapana hapana. Nao zvine zvika ndadzorerukirwa manje. Kurevei kweiwe garwe kana uchingoti hapana hapana, he? Wanguka, chitauyira hunyuma mbare dzekumusana. Paipa ina giti, painge pasina kana lavu. Aitongoda chete kumora mari yangu. Plus pamukadzi uyu handaisina kana saying wangu. Aiwa garwe, uchinyanyawo futi kuda zvinhu iwewe. Plus getik, hauna kumbobvira wadanana naye chaizvo chaizvo. Wakaita kupamba paye paye pawakavhungwa nemheni uchiri kupaziya. Wangu, mukadzi uyu ainge ari mahwani. Ndaiti ndikamuti baka, zvese zvekuti mukadzi wabhururu zvaibva zvapera. Iwe kagarwe, kamutauriro kwawa kuita aka handichakutemba iwewe. Wakanyatsofita futi uchibhonzorera vakadzi vediwe. Noma yachikumbira. Uri mumwe wangu iwowo, so it better kakuti ini ndikuudze chokwadi. Sha, ndainge ndakutogara munhapo ane munhu uyo ane yekuti ndainge ndakapirira paari. Eyezve, saka mukurasika papi nai? Ah, kudonha. Saka inenge ichidonha ichibva pai. Asi zvauye zvemamira kozi kani? Ah, kudenga kwakunaya mari here? Aizve, hoo zviya makakurira kuRoma. Sorry ndanga ndati une idea sha. Kuzayoja ndiyo chechi yandakazvarirwa. Endi vanhu vekwedu vanobvisa mari kwete mbijana. Ah, musaite mafanizi kanimi. Nenhamo iri munyika iyi munoti mari yacho inobvipi? Ndiyo problem yenyu yekuti kana musingakwanise kufunga out of the box moti munhu wese ari palevhel renyu renhamo. People are hustling out there. Aizvi, saka vanhu vari kuromba kunzwa kwavaonerewo ndoo vari kuda kuti nditedzere. Ah, okay, ndipe go ahead ndikandichekerese vabereki vako first. Shame. Urombo ukanyanyopinda vanhu mupezera mafunga kuti munhu wese ane mari akaromba. Okay, okay, fine, ndazvinzwa. Anyway, so nyaya yako iyi ye 2 million must 4 iyi inonyatsobatsira imba muno. Ndiri kuti inini zvesowe izvizvi zvokuti isisa marombe. Can't you upgrade to penda coastal here? Apa mune added advantage dedzi Sibhi, kuprofita mogona, saka inenge iri automatic. Then mari yatinayo motsvaga chende zvatopera. Ipapo mai mwanaka. Ndidi kunyeba ndine doubt. Asi, ndichiona neimwe divi. Munenge mune point. Ndikati point futi ndatonyeba. Iyi inenge mhoindi chaiyo chaiyo. Asi, paritrick. Hapana aba dedzi Sibhi. Zvakutoda kufunga quick. Then action faster faster zvisazamira nemhuru. Ndiri kuzvinzwa hangu adzimai. Asi, zita manje. Zita rangu rinenge ritori nemaxas. Inozobuda here ichinzi Prophet Sibhineji. Panodoka kichirunguka. Zvidiki izvo.
Andi kuna Prophet Fred here. Imi mnongonzi Prophet Magwaye. Right. Now we are talking. Ipapo unenge une point. Wana kazo to chita. Mirandi bate chukumbira ka unungu mzia. Njiyanu guna kakusita kasini kacho. Saka yowe garwe. Wakadi kumusia momenti yoko one yokuta anaka na love newe. Ari kungoda begira kuchete. Ndengo di pamuzi chapira wangu but hey. Shakata tanga kutita serious. Ukona kutichika. Ndekata kukudza kuti mari yese ndenge na kakunga dintisapa sadi jitichi. Ndozo norora. Yekangu nyanga diga just like that. Muchinyanya oka ya mima anagaru. Muda kujisa parevu la musinaka. Hezo kai wewe na tenda ndoro umuri same class. Vakoma naka. Dana naineva nuwele vorenyo. Saka mkureva ere mimi kuti muna akati tema za unoshikira. Ai nyepa ere. It's part of life wangu. Chukuru kufema. Madocha kaingwa wabata. Inuka. Kui mbundu zaka kutiko momu zaya ya slender ya ya kusoya ya. Inubatika si. Wangu. Wangu wapora marundari ni kwewe. Chimbozi pa akutemi yeku hila. Kana 8 months zinuit. Wangu, love is jeni webata. Wana waya kato wandisa food. Ukato wana bazi rinenge richienda ka ito jambira. Rino kusira pati nengi rashika ipapu. Ndo ufamba kwa upenyo. Iya kakudzidzisa chirungu. Zvato timutsira ngozi yega yega. Aishi. Kundi ya niku anungu fono usina notisu. Na Zim touch me. Sibhineji nai, Sibhineji woye. Sibhineji woye, Sibhineji.